action muona chika sabhuku kana kuti sadunuka mai ava vanondidaridza kandichidarika kapanzira kamaiziya wakabva vanonditi chiko uona kamujaya uyaka pano waiziya wakabva vatondidaidza paipai vanga vachiita dai ndinosvika pavanga vari vakabva vanditi ndakanoona mai vakashama kana wedu mai vaka shoka ndijambura kuti unoona unoseka chapedza mamira zvikuseka chati tori serious tiri chikuda toituriwa iyi abasekeya alekirosaseka akatonyanya uku ndokwake manje watosimuisa kwake chipukuta right was wautondikakaisa momo stanzira nandakaroongorooneretarisa mfana uziyaatachikutsa we ndakutogaya akati koni naimede kumwana wangu ari kumbonyanyitara ndozvona ndatasaka kumezondita iwe taura zvakanakaudavira kuseka aiwa but pangu ndichagona kurova kana 3 minutes moseka apa chimbonyadzorova mamoyo inda ndishonisirana takachova mabhasikoro ubva uchagara pasi nyore kuchova mabhasikoro ndanodatobvunza kuti yorutaura sei kutaura zvakanaka manovanhu vakuru vachiteerera zvinhu zvakutaura vanhu vatoteerera basi ndiye musungu komplaina manje akist Stand by.